his wife Bathsheba. Bathsheba Uriah before the cross. Yes. But cross in the Bible. Bakafa mwana wa David. Waita na Bathsheba. Son of David isha do picture ya Yesu. Dori mwezita lake. Anonzi mwana komana wa David. Saka David pa akabereka mwana komana na Bathsheba mwanacha akafa. Chiprofita chakuti Yesu asataenda pamchinjikwa kune mukadzi wa Uriah. But kana apa mchinjikwa awako. I'll repeat this one. Cinema statements ati now. Anoproof akudenga kuti munhu ya understand zvaari muna Kristu. Nokuti kodzero dzawakapiwa after the cross. Unogona kudziabuse usadzishandisa zvakanaka. Nokuti hauna revelation after the cross. You just know kuti Jesu akauya panyika akatifira. But the true, nokuti inzwa paakaenda pamuchinjikwa. Bible rinoti aripo. Akadanidzira neziguru mucheka ukatsemuka muchechi. Vanhu vanga vari muhall of the holies vakasanganiswa. Nevanhu vanga vari mumbombera. Which means now turn a new identity after the cross. We are all a royal priesthood, peculiar people, chosen generation. But before the cross, after the cross, we carry the same identity. Chatiri differ, my gifts. Jataka fanana, my rights. Chinowanikwa through rights. Ukasachiziva unopedzera wakutozibhadhariswa uchifungidzira kuti igift. Kutaura naMwari iwewe kuita one on one naMwari iright yako kana uri mwana waMwari wakatengwa neropa raKristu. Zvekuti paunonopfugama kumunhu ndiudze kuti Mwari ari kuti kudii urikuedza kuritsa pachena kuti inini handitaure naye ende handizive kuti tinowirirana kutaura tese tomutsvagira Mwari kwamuri. Jesu wakaopena a door yekuti even the pastors behind the pulpit vakatanga kuzvitsanangura uchatoona kuti zvatangosiyana ndechekuti anoparidza vatatakafanana tiri vana vaMwari ende Mwari wacho inogona kutaura naye chikoko wangu. Acts 16:17 inoti if you believe you cast out devils. Kunoti there is a dimension yekudzinga mweya china isiri gift but iri right yako as a believer. Izvozvo ukasazvitsanangurirwa manje unenge wakoma vaJoseph. Nzara ikarova munhu wese anofunga kutenga chibage. Hakuna anofunga kuita research kuti ane chibage ndiani. Because dai vakatanga kuziva kuti ane chibage ndiani, avairaisa mari yechibage, vairaisa faith yokuti tochiwana because he's our brother. So uchiona mutime yatiri when you lack revelation, unoswera ku fundraising than ku faith raising. And which is just good for the pastor, not for your life. You need ministering angels to bring money to you. Inini I need you. Yo nonza yangu yako ndinonamata kuti ngirozi dzikuvhurire masuo. Indongovhura iwewe. Kanenge karafu kanzo. Let me leave that one. David wakatora mukadzi wemunhu. That's true. Akatadza. Yes. Enda pa verse 24 part David comforted his wife Bathsheba. Iro rambotanga richiti Bathsheba was Uriah's wife. Kureva kuti David is now, that's why vanhu vakamubvunza kuti mwana paairwara wainamata uchitsanya enda apa mwana paafa wakutofara wakupiwa chikafu wakugeza. Why are you behaving this way? Kureva kuti when you got a revelation concerning basa rakaitwa pamuchinjikwa, your behavior must change, your understanding must change, your action must change, matauriro ako must change, because now you know. The brothers of Joseph were not aware kuti ane chibage ndi Joseph. That's why vakanomira paraini nevamwe. They were not supposed to do so. That's why vakatobuditsawo mari vakabhadhara kuna aitengesa chibage. They were not supposed to. Unoona kuti hanzi David, Joseph ndiye akatovaziva kuti hama dzangu. Akatora mari yacho akadzorera musaga. Haana kuvaudza kuti ndini. Akavadzorera mari. Mari iyoyo haina kuvafadza. Vakatoita homework headache nayo zvikanzi inda mari ndofunga pane zvoda kuitika panapa. Haana kufara. Why? Nokuti blessing outside the relationship inenge trap. Iwewe une mari yauri kuda pakauya mwe munhu ne 10,000 akakuti mari unotobvunza kuti mabva kupi ndimani. Unozati kuropafadzwa nemunhu wausingazive pane zvoda kuitika. Unopedzera kuti ndofunga masatanist. Why? Nhamo yese pakauya mari yakawanda utambire. Kunoti wakakoshesa relationship. Izvo zvandini mari yauri kuda pauye munhu kane 50,000 akupe zvizvi.
uitambire uende kumba uchifara ndapiwa wegaonyeza kuti yaiti taure mabva kupi ime wese akazoti kuNigeria kuti sapa vanhu vese muda kuuraya inini kwete kuropafadza kuuraya. It's outside the relationship. David comforted his wife. Now we've got a right. Pana Bathsheba. Why? Bathsheba now is David's wife. She used to be Uriah's wife, but now, because David mwana wake Alpha, who is a shadow picture of Christ, nokuti Jesus is son of David, he has got a new identity and better rights. Kare ainzi ari kuita upombwe na Bathsheba, but by verse 24, God was happy relationship yake. Akarituma Nathan kuti mwana wari kubereka mupe zita rekuti Jedida, meaning the one loved by God. Inda Mwari makuda product ya adultery. In case is no longer adultery. Nokuti whenever blood was shed, the son of David, and David is in the lineage ya son wake, automatically the blood is speaking better things for David. Zvinhu zvainzi hazvisi zvake zvake. Oh, can I bring it this way? Une zvinhu zvokuti ukabata nhasi hazvikupe mari, but ukazvibata wana Kristu, there must be a change. That's why Peter airaura kuti atengesa abate mari, akabata hove otengesa kuti awane mari. Paakafamba naJesu akanzi raura, kwete kuti utengese uwane mari, uivhure mukanwa inobhadhara yega. There was a shift, there was a change because of Christ. Kristu ngaunze imwe change ya unoona kuti naturally nemene ability nekuchenjera kwangu ichi achikudechi. Paukachita usina Kristu, there must be a difference paunozochita uina Kristu. So David nyaya yake iya adultery at the first stage, but by second stage God is pleased nemunhu ane mukadzi wemunhu. Why? Because according to God pangode ukaropa from the son of David, David is now clean. Saka vanhu vasingazwisise vakati, why are you behaving this way? When you understand your rights as a believer, when you understand the rights you get after the cross, you don't behave like any other believer. Vanhu ngavashamisike kuti indavachidaiso, you know something different. Ava vaitarisa kuti mwana akafa ndopa uchachema, but havana kuziva kuti kufa kwemwana it's a blessing yekuti aifanirwa kufa panzvimbo yacho ndiwe, nokuti ndiwe wakatadza, nokuti mubayiro wezvivi rufu. Saka David kana mwana afa, the price has already been paid. You need to celebrate. Do you know kuti chakatunzira favor actually is not the birth, but is the death of Christ. Nokuti pakaberekwa Jesu pakatofa vanhu, but pakafa Jesu pakaberekwa vanhu. Jesu paakatifira pamuchinjikwa tikatenda mari ndo patinoberekwa kunzi uve born again, kutengwa neropa raKristu. So the death of Jesus is the birth of us. Why? Nokuti the birth of Jesus brought death to us, but his death brought life. Okay. Jesu paakaberekwa, Herode akatera achiuraya vamwe vana, vanhu vakafa pakaberekwa Jesu, but pakafa Jesu vanhu vakaberekwa. That's why here Jesu kana akukompare zvipo zvaakapiwa. Mawise men vakauya negold vakamucelebrate vakamupa zvipo mudanga, but kune imwe giving yaakasaluta akati kwese kuchaparidzwa vhangeri zvaitwa nemukadzi arizora perfume ngazviparidzwe kwese. Sei Jesu akoshesa perfume kudarika gold? Ari kuti mukadzi auya kuzominister before my death. Why? Kuda kuti ari kutoziva kuti death yangu ndo birth yake. Rufu rwake runorevei pauri? Nokuti mwanakomana waDavid paakafa, David akati ndipei chikafu ndidye. Yeti pairwara mwana akaitsanya 7 days 3 dry. Pairwara mwana kana kugeza akasingageze, but pakafa mwana akuzoti mwana afa akati isai chikafu patebhuru. Aritanga ari kucelebrate rufu, but ari kucelebrate yake life nokuti rufu rwake ndorabviswa. Nokuti mubayiro wezvivi rufu, akatora mukadzi wemunhu asi mwana waDavid ndi David. Saka aifanirwa kuita pay the price for death is David. Saka pangofa mwana wake atozoti Mwari daitirwa nyasha nokuti paifanirwa kufa inini, saka pafa munhu. Let's go back to the garden. Mugarden reIden vanhu vatonzi mukadya muchero muti uyu hautenderwi naMwari zviro kwazvo muchafa. Pavakadya vana kufa vakaramba vachifamba, but pane chakafa.
Nokuti Mwari paakatora matehwe achivapfekedza hatigoni kuwana matehwe kana mhuka yacho ichiri kufamba. Kuti utove nematehwe yemwe mhuka isaine kuti mhuka yacho inenge yafa. So Peter achibata anoti the lamb was slain before the foundations of the world. Kureva kuti munhu paaifanirwa kufa haana kufa kune gwayana rakafa. Munhu paakatadzira Mwari munhu wacho haana kufa kune chakafa. Nokuti haisi mhuka yakanzi Adhamu akadya imi muchafa. Adhamu ndiye akanzi ukadya uchafa. But Adhamu paakadya kune chakafa kuti chipfekedze Adhamu. Identity yako muna Kristu iri after the cross. Kune zvakaitwa, remember quoting a scripture. It's good to quote scriptures, but you need the revelation of after the cross. Pese panoda kukota scripture kuti ushandise, understand kuti munhu aitaura na Kristu after the cross or before. Why? I'll show you the scripture, Isaiah 38. Ezekiel akarwara, prophet Isaiah akati put your house in order, you're about to die. Ndobva hanzi akanotarisa kumadziro akanamata akati Mwari, tarisei mafambiro akaita. Mwari vakamuwedzera 15 more years. Ndaida kumbokota this kind of prayer, iri dangerous. Meno kana unawo mafambiro ari right. Ndakatarisa hangu ndikaona kuti apa ndotofira mahara. Ndikati Mwari tarisai mafambiro andakaita ndavhara vanhu vakawanda. Saka ndikangoda kukota zviri muBhayibheri ndisina revelation after the cross, ndinogona kuzviurayisa. Usati mune mastatement anokuwadzisa muBhayibheri. Yakafanana neLord's Prayer. Patinoti tiregererei sekuregerera kwatinoita. Uri kutorambidza Mwari kuti vakuregerere, uri kuti koperi kuno. That statement is dangerous. Mutiregerere sekuregerera kwatoita, unoregererere. Otherwise utosumira kuti Mwari ndisiyana ine ndibva kuno kuti ndakatovamaka. That prayer is dangerous. Hey, that prayer can teach man before the cross. Yes, you want to quote some scripture. You are a New Testament believer. You need to understand your rights after the cross. So now you pray with my family and I know naka. But favor your one your manch. Can I open up a situation here? I would my family and Agaita. Not Rangarai Jesu Agafambira Yam Basaraka Bata. But through Christ you can get the answer. When you try to do it alone, you miss the blessing of God. Why? Because advantage yako is after the cross. Urumaka kuna Jesu kuna Luke 7. Sikanziishe haina ndikodzere kuti muye kumba kwangu. Taurai shoko muranda wangu anopora. I'm not worth. Unamato iwo wakaitwa nemunhu asiri worth Joshua. Not you. Iwo kana wakatengwa neropa raKristu. You are part of the family. You are worthy. Haisi pride reputation. Kuti iwewe uri muchene haisi pride. And also uchene wako. Righteousness is a gift. Matthew 6:33. But first seek the kingdom of God and his righteousness. But not his, but uchene wake kwete wako. Kurati uchene wacho is a gift. Haisi ability apana kuona pano. Tinogoneswa naye tikatenda mari. So when you don't understand the revelation of after the cross, instead for the devil to fight you, you fight yourself. So Moses, the devil was contesting, was fighting for the blood of Moses. I was the devil infested in a dead man. Because according to Revelation, Moses is not just a person, he represents law. The devil knows that if I put back law among these people, they'll miss heaven. Why? Because we only make heaven by grace. The devil knows that if I can revive back Moses, Moses is law, back to these people, they cannot make it. Because according to Moses, human ability, trying to please God. Agreement in the Testament, if you do this, you eat the best of the land. If you do this, in our time, I say, if you do this, the work was already done. The good news gospel really dangerous. But kana una Moses mind Marco. The concept you try to please God through human effort. Be conscious of God's love, no matter the trouble you are facing.
Acts chapter 3. Peter, a beautiful gate and Chirema. Silver and gold I do not have. Such as I have I give unto you. In the name of Jesus. Peter is conscious of the presence of Jesus, even when he's broke. But you are going to pass now, know what to shape in the light. You are not conscious of the presence of God. This is the kind of knowledge you need to acquire as a believer, knowing your rights through Christ. Information I see a church, it's a personal information to a believer in kingdom. Sakona tumkadze Samaria bakaya patsimi. Akaramba achida kuchera mvura mutsimera Jacob. Yet arikutaura neimvura. That's why Jesu akati aiwa yamuri kuchera inoramba muchinzwa nyota. But yandinokupa ini naunzwe nyota zvakare. But iye akauya kuzochera mvura mutsimera Jacob. Akitaura nerimwe tsime riri nani kudarika Jacob. Kuda kuti munhu akashayiwa revelation yaKristu anovavarira zvidiki zvisina basa. Achisiya chiri pachena chakareruka. Jesu aitongoda bucket. Jesu haisi affected neseason. Why? Nokuti tsime raJacob kukapisa mvura inodzikira water table inochinja. Tsime raJacob riri dangerous. Atanga kusvika kana akakumaka anogona kukanda ndove kana kuipota. But tsime rinonzi Jesu the living waters akagara mauri. Hakuna munhu anoaffecta. Munhu angatoaffecta tsime racho ndiwe. Tsime raJacob atanga kusvika kana akakumaka anogona kuisa poison ukafa. Nokuti imvura yembombera yemunhu wese. Saka Jesu paauya aunza chitendero chine personal relationship kwete chiri controlled by church. Manamatiro wako unonamata mwari wako uri muchechi, haunamate mwari wechechi, unonamata mwari wako kuchechi. Saka uchiona kuti ikari ndafika kuti vanhu vanoenda kuchechi kunotsvaga mwari. Kusvika ndaverenga Acts chapter 3 kuti Peter wacho asati apinda muchechi anga anaye. Akatoudza munhu pagedhi kuti naJesu wandiinaye. Kumuchechi vanhu vanani? Ndafuna toenda kuchechi kunotsvaga Jesu kagamba unotopinda naye imo. Tsangwarira kugara kumaraini usina uchimutsvagira mukati. Revelation after the cross. No iri pabhuku yandaverenga yaDavid. Akatora mukadzi weUria akaita upombwe. God was not happy mwana akafa. But verse 24 iri kuti David comforted his wife Bathsheba. Anoita mukadzi wake sei waakabvuta maoko emwe murume anonzi Uria. It's because of the death of Son of David. Oyo mukomana uyu paakafa ropa rikadeuka. Pade kuregererwa kwezvivi nekudeuka kweropa. So God counted David as righteous because of the blood that was shed. Kureva kuti David chamupa kufara nekudya chikafu. Ane revelation yekuti the wages of death is sin. Saka kana ndakatadzira Mwari patofiwa, it is now paid. I need to celebrate and enjoy life. Nhamo yedu ndeyekuti we are just church people. We are not yet kingdom people. We are just supporters, not yet believers. The truth is not yet in us. Tine chimwe chokwadi chatisina. Chinotipa kodzero neboldness. Is what, do you know that you have a right to talk to God? You have already said. When you say to someone, "Mwari akauya nezitaura," achatudza, iye Mwari wacho atodaura newe. Saka unotokotarisa zvinokunetsa nemamiriro eupenyu kuti anofunga ina ndina Mwari asi pane munhu achandiudza zvaMwari. No. After the cross, with a new identity. If you are not aware of that new identity, the devil messes you up. Pama temptations esa akaitwa Jesu na devil. Ukayatresa. The temptation wompe was a test of knowledge concerning identity. Aiti kudii Satan. Kana uri mwana wa Mwari, shandira matombo chive chingwa. Iwe pawakanzwa ndebe kushandira matombo kuti chive chingwa. Ide kutopedzisa munhu. Yekutanga. Kana uri mwana, know your identity. If you are the son of God, was the real statement. Zvema miracles haisi nyaya. Kana uri mwana wa Mwari, shandira mabwe chive chingwa. He's checking on knowledge concerning identity. Nokuti ndo yaakawina nayo mugadheni Satani. Akaenda kuna Eve akati Mwari anotyika kuti mukadya muti uyu munofanana naye. Yeti pavakasikwa ne likeness ne image nemufananidzo waMwari. Satani paakauya
akati mukadya munofanana. Kuda kuti dai vaiziva kuti vakafanana vaingoti saka hatichadya nokuti zvakavharana takafanana. Saka Satana akaona kuti auzive kuti iwewe naMwari makafanana. He knows that when you don't know your identity, he can mess you up. Ukasaziva kuti uri ani muna Kristu, the devil takes advantage. Because umwe achiti kana kuri kuda kwaMwari zvinofamba, kana kusiri kuda kwaMwari teti chingoona. Une right yekuziva zvinodiwa naMwari, uri mwana wacho. Mwari haadi poverty. Mwakauya kuti muzvanzaiwa, but Bible pane vhesi inototi Jesu akaenda kumurombo akati tengesa zvese zvauinazvo unditevere. Hauna kuiverenga mushe neganzokorore nitsanangura zvishoma shoma. Jesu akati kumurume uyu, tengesa zvauinazvo upe varombo. Haana kuti tengesa zvauinazvo uve murombo. Mina ndizokorore futi. Jesu haana kuti tengesa zvauinazvo uve murombo unditevere. Tengesa zvauinazvo upe kuvarombo. Varombo vanopirwei kana Jesu achihuda urombo? Isaini yekutoti hatomboda kuvaona vari varombo, vanofanira kuita something. Unopinzwa mushe. Aisi poverty scripture. Ndei mari. Jesu auna varombo ndokubvaenda kune mupfumuzadzaro. Imbotengesai mishando mubatsire timu. Urombo unokumira mushe batsire vana. Chimwe chinhu chandakadiscover, poverty is the state of mind. Poverty haisi uku. Uku ifruit yonku. Poverty is the state of mind. That's why Jesus asina kuti tora zvauinazvo upe varombo. Akati tengesa upe kuvarombo. Indava Jesu atrusta mupfumi kuti atengese. Ari kuti ukangopa varombo, urombo hauperi nekuti value yechinhu havana. Saka ungatotengesa iwo, usatoona munhu mbavheka kubira chinodhura. Anotengesa mari yekuti unoshaya kuti dai akangotora ndamupa. Why? Nokuti value iri mumind. Unoba plasma TV wotengesa $30. Ndosaine kuti murombo. Upstairs haana value yechinhu. Saka Jesu paakaona mupfumi akati tsanoda kuita business pana, mukatengesa muzopa varombo, musavape zvinhu. Tengesai muzovapa nokuti ivo mukavati tengesai zvinochipa izvi. Kumurombo iyo mari inonzi yakawanda zvinongodependa nemunhu ari kuihandla. Anoti iwe pawakatambira that's a sign yekuti wakawandirwa. Kwatoti yakawanda wakawandirwa. Purazi kwataigara muridzi wepurazi anga nemukadzi 1 vana 2. Anofudza mombe ipapo, vakadzi 3 vana 8. Notsana vakuwandirwa. Muridzi akutoti zvishoma. Poverty is the state of mind. Chimwe chinhu chaunopa value hachina value inyaya yekuti iwe hauna value pamusoro peupenyu nezvinhu. Saka uchiona kuAfrica kunokuya kunoti prosperity haisi prosperity, basic human rights. Kuva nepekugara, kuwana chekudya nechekupfeka, hakusi kubudirira, ikodzero dzemunhu panyika. Manonzi basic human rights. Prosperity, receive your house. Ari kutodaro is poor mentally. Nokuti kuva nepekugara haisi prosperity, basic human right. United Nations ndoinodaro kwete Jehovah. Kwete Bible. UN yakagara pasi ikati vanhu shelter, clothes, clean water. Denje kuAfrica ndopa yakaipa. Mvura yakanaka zvinofanira kukambeneswa. Basic human rights. Even wakati mwaka inofanira kunaka mvura. Azviiti kudari izvi. Mvura inozonaka. Basic human rights. Wafana nemunhu ari kudada nefoni mukore uno. Nefoni kai. Waida kuti vanhu vataure newe paiyo. Haisi breakthrough phone iright yako communication. Azvinoita here kuvhaira nefoni mukore uno. Chini chiri basic you must. Chinotoshamisa kushaya phone. Anonoziva. Ukatoti hauna phone tototi inda. Haisi success, haisi breakthrough. Poverty yakadzisa palevel yekuti chatino success neprosperity. Basic human rights. Mafundisi enyu ari receive your car. Iwe wada kufamba sei iwe? Kuti pasina chifundisi chekuti mota. Ukadomoda kuenda sei iwe? Antikuna pashogground chimisa mota. Ndozama haisi prosperity. Basic human right. Vakuru inonzi kumushaka.
anogona kuroya munhu ane bhara. Akazoya mutaona akaona vanhu ane ma4 by 4 anzva ndakatambisa mushonga. Zvati kuti hapana rugare pabhara apa. Vafundiswa vari kutukwa. Aritana, receive your house, receive your car. Ya ndiri kuenda kudenga. Kudenga kwacho chatoti delay kuenda. Kuri kuvakwa. Hasa una Bible. Ndiri kuno kuvakira pekugara. Kuimba yacho haudi kuiona futi. Chanetsa. Uku ndo kune noise manje. Kwezvemba hudi ari kuvaka. Ndiri kuno kuvakira pekugara. Izvoparidzawo kuti woke pekugara. Kuti ndi Satan. Eyo ndiye Mwari anoda kuti munhu aone pekugara. Even kudenga atoda. Yamuri kunzi prosperity muchidzivirei. Ma basic human rights. Unofana kuwana pekugara iwewe. Unofana kuwana chekupfeka, chekudya. Haisi prosperity. Unoona nenza garden Mwari ndo vakatanga kuparidza eating kwete praying. Vakati kuna Adamu tsano. Ndakusikai kiyai miti yese siyai uyu. Mwari vakaparidza eating kwete praying. Eating. Luma Mwari vakaparidza dumu. Tsano rume chikafu. Tikataura zvechikafu kuti havana Mwari vakutaura zvedumu. Ndo Mwari muzhinji manje. Ndo rimwe raakarovera Adamu. Munhu ngaazhe. Ero zati kana Mwari vakatokumaka vanotoda kuti udyiwa kwamakwa kudaro. Munhu paakatadzira Mwari mugadheni akanzi uchanodya chai. Unoda kuti kusatodya imwe level yekuti Mwari atovhunduka kuti nanobo kudaro ino. Ndakatotambakana zvedu but unofana kugara uchingokiya kuti mntu wako. Munhu atadzira Mwari akatonzi uchadya. Usadya imwe level baba. Baba rinotaura pamusoro pekutsanya kuzvinyima zvokudya. Isaini yekuti zvive zviripo. Hariti muchashaya zvekudya, muchazvinyima. Kwete kunyimwa zvako kuzvinyima. Ndomanda kutonyimwa zvevako. Unozvimanje muchinyimwa kudaisa. Knowing the mind of God zvinoita kuti uve independent as a believer. You worship God with understanding and revelation. Mukadzi patsime ari kuda kuchera mvura yaJacob. Yeti akagara patsime itsime futi. That's why mukadzi uyu paari kunzi naJesu, dai waiziva ari kutaura newe ndiwo waitokumbira mvura kwandiri. Kuda kuti Mwari vanogona kukupa 2 matsime, but when you lack revelation, you fight for the lesser. Jesu imvura menyu is the living waters. Pakagara patsime naJacob, Mwari vanoda kumboratidza vanhu kuti Mwari akapresenta tsime riri nani. Kana musina revelation munoramba muchidarisiriro. Uri mukuru kuna baba wedu Jacob here ndiye akaticherera tsime. Mwari vakupai Jesu inova tsime remvura isingapwe. Vataramba achida iri deeper achisiya iri pasurface. Kana kuri kuda kwaMwari zvinoitika, kana kusuda kwaMwari tichiona. Wakarambidzwa here kuziva zvinodiwa naMwari. Zviri mushoko. The will of God is in the word of God. Mwari anodei pakurwara kwako, anoda kuti upore. Saka richiti nemavanga ake takaporeswa. Haasi kungokutrena nechirwere kuti ukarwara so ada kuona kuti unoita sei. Mubereki even akagumbura nemwana wake sei. Hakuna mubereki anoenda kusapoti ini kuti ndipewe matear gas ndambomputitsa. Aushandise maweponi aSatani kuvana vako. Mwari kwakunotora kenza kuti ndambowagadzirisa havasi kunamata. Chinopa munhu kutendeuka is not a problem. It's solution. And Christ is the gospel. And Christ is the solution to human problem. Chinofanirwa kudhura munhu to God is the love of God and the goodness of God. Whether your trouble will not take you to God. Your trouble will take you to the ability of God, not to relationship. Hauna kuona neprodigal usandi paakadzoka kumba. Akabuda pachena kuti mukama ndichada musanditorese mwana. Ndainda chikafu. Baba ndo vakita nharo naye kuti ai muri mwana zvinonzayo kudaro. Musanditorese mwana saka wadzokerei. Kumba kwababa vangu kune zvokudya. Kwete kuti kumba kwababa vangu kuna baba. Trouble will never take somebody to God. It will take somebody to the ability of God. But what takes you to God is the love of God, and that is Jesus. Sasa unaona
sorry to mention this. Kuna wamwe wasinga zao ameno church zao. Chikabala kuti ukamuti kose musingafamba muchipari dzavo kuti vanhu vatendeuke vanongokudza kuti asvika kunetsa unouya wega kusowe kwenu hanzi hazvichiri right ukada usiri kuuya kwatiri zvikakuomera uchauya tine vanhu vanotrasta kuti poverty will take people to God. Never. Dai poverty yaendesa vanhu kuna Mwari, there was no need for Jesus to shed his blood. Kuno kuti akaomerwa tadi kuenda zvinhu zvakaoma muzimbabwe vanodi kuenda kuna Mwari. Poverty will never take you to God. It will take you to the ability of God, not God. Chandiri kuti God in relationship. Ability kubatsirika. Saka uchiona munhu angatoprefer kusatenga Bible shoko raMwari achitenga oil kuti zvake zvifambe iye asingazivi kuti ari kuenda kupi but zvake zvichifamba. Vangani vasina mabhaibheri vakatenga oil kana mawristband nemat-shirt takawanda. Why? Poverty ndo yakatiendesa kwete preaching. Can I preach this message to you? Nekumachechi kwacho ukaenda vanokuisa maiki pamuromo kuti what problem brought you here, not gospel. Lese vakendiswa nemaproblems, they are there for the anointing, not for the relationship. I preach this message. Ndakazviona paTV unaiswa maiki pamuromo idambudziko ripi rakunzwa ikuno kuti wese akaendera dambudziko akaendera solution, not the relationship. You are just like prodigal son. Hunger will never take you to your father. Hunger will take you to the bread of the father. Kumbako baba wangu kune chingwa kwete kuna baba ndoti mudhara handisikuda nda chingwa chiriko ende ndikatosvika pamba nchavabudira pachena kuti musanditore semwana but tingaibikwe handidi kubatwa semwana but anyway, we are back in such times. Relationship. Are you through trouble? And in trouble, we sound like a solution. So, who does not care kuti zvabatsirwa nani. Kana kwamuti mufundisi wako wa prophet wako asimunhu waMwari anokuti as long ndine testimony. Kuda kuti handina kudrive ne the truth kana anything else. Ndiri kuda results. Can I surprise you? Ndakamboenda kumanga kune results futi. Wanga zipo vanhu maiki kuita matestimony. Ndida kutongotaura pano takamboenda zvikafamba. Ndi machechi ndinoitwa matestimony. Inzwai kumanga takamboenda kuzvikafamba. Saka kana uri munhu ari moved neresult. I've come to help you. Moses paMeriba akanzitaura nedombo. Vanhu vanwe mvura. Akarova. Mvura haina kubuda. Formula is wrong. But the answer is correct. Type hiyo yanua mvura ikaudza kuti zvamanwa hazvisiri izvo nekuti don't touch the anointed. But Mwari ipapo vakati kuna Moses hauchapinda. Kuti Moses akawana breakdown akapa vanhu breakthrough. Imwe breakthrough yawina itori breakdown yaprofit wako. Munhu ngaatsvake relationship. Ukava murelationship naMwari wacho anotaura. Shaya hako chechi but usashaya Mwari. Iwe unofunza kuti Mwari anopinda chechi. Anopinda vanhu vanoenda kuchechi. Miviri yedu itemberi yaJehovha. Kwete chechi yedu, miviri yedu. That's why vadzidzi pavakaona munhu achidzika madhimoni vakamurambidza. Vauya kuna Jesu neripoti yoifika kuti vachabhigwa kuti maita bhoma murambidza. Jesu akati kuti aiwa ari kusaidi kwedu. He is not among the 12. Hamuzivane but ndokuzivai. Kuti chinhu chekingdom is not about denomination. It's about faith in him. Ndiye unoti madhimoni acho paaidzingwa aide kuti apa tamusi mugroup racho. Madhimoni haaite zvemagroup. Madhimoni adi kuramba kuti but pa12 taverenga list amupo. Which also means pavakarambidza vanhu vaidzinga madhimoni, madhimoni akafara kuti ndo mafundisi atotsvaka asingafarire kudzingwa kwedu. Usati mufundisi akashawa the truth of the kingdom anofanira munhu ari kuita right thing in the kingdom. Sachoona pulpit yazara kutukanai. Tinenge vanhu vanoverenga news, unongoverenga dzawapiwa nakudziverenga. Wafuna kuti handikaverenga kupira kwezvinhu ndozomakwa, ndoda kuverenga dzebhora.
Hear me very well. David paakabereka nemukadzi waUria, Mwari vakavenga vakauraya mwana wacho. Verse 24, 2 Samuel 12:24. That David comforted his wife Bathsheba. But 15 panzi Uriah's wife. Apa pakuti David comforted his wife. Arora nguva yapa kuti mapepa achinjwe kunzi mukadzi waDavid. Pakafa mwana, death yemwana, Bible rinoti mubayiro wezvivi rufu angaita upombwe ndiDavid. Mwana waDavid iripara David akafa, which means pane chafa muna David kuti David achirarama muna Kristu. Ropa ndoraita remission of sins. Saka David tinomupa kufara nekucelebrate iye mwana afa, kuunderstanda kuti the price yandaifanirwa kupeya through my death, it is already to be paid. Saka ane kufara nekupa. There is joy you must have when you got the revelation of the New Testament, the shedding of blood of the Lamb of God at Calvary. So there is life before the cross as a believer, and life after the cross as the Son of God. After the cross, kune relationship father and son. Before the cross, kune relationship ya God and his people, servants. President wenyika, ndibaba kunyika yese, ndibaba chaiwo kuvana vaumba. Saka uchiona vakacross apa kana vakapaka apa, haugonoti kamurongesa mudhara unonzi musiyana nazvo. Patoti mudhara wedu vakataura parari kuti vanhu vangu, there is a deeper revelation in sonship. President ndibaba kunyika yese. Ukanzwa kuti vari pajoin apo kuti ndambomhurisa mudhara mukati, unonzwa uchirambidzwa. Unorambidzwa sei ari baba wako? Kuti ubaba hwacho hunoda kutsanangurwa mushe, hunokurovesa. But vana lavo mumba vanokwanisana nemaoko. Iwe unofanira kubhaibhiswa uri mwana. Unotogumira ipapa. I remember amai vangu vataura tina vamwe sekuru vangu sawainzi sekuru Barnabas. Saka vanga vane characters people vaiba nekudini. Amai vangu tiri kumusha vakanditi mwanangu, iyi hanzvadzi yangu ndisekuru wako apa. Vatakwasana makadii sekuru. Sekuru achingoti bhei patiri, amai vakati mwanangu, sekuru wako Barnaba iyi hanzvadzi yangu, but usavaudze house number. Ona kuti ukama hauna kubviswa, kwabviswa mabenefits nekuda kwecharacter yasekuru Bhana. Saka handiziva nasekuru Bhana vari pano. Uri mwana waMwari shuwa, but ndaona zvimwe zvacho hasi kuita. Ungangopona uri sekuru Bhana. Kana Mwari achiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo, zvoreva kuti pagrupu riri kuparara mune vana vaMwari futi. Lack of knowledge ndo the effect. Ukasaziva after the cross, unaita minamato yekuti Mwari pindirai, Ishe vaineni. Iye achitoti I will neither leave you nor forsake you. Nhamo inobudza kuti aiwa hasisina iwe ukona zvadai. Shoko rinoti anewe, even in water you pass through with you, even in the fire you be with you. But pakangoita moto nezvinhu zvaoma, unoti Mwari pindirai zviratidzei, uyai munyika medu. Akakudza kuti akaenda ndiani? Poverty ukaitrust haisi gospel situation. Peter akataura kuti silver and gold handina, but chandinacho ndiJesu, simuka ufambe. Munhu akatofamba kurati ichokwadi kuti anga aina Jesu but asina mari. Iwe indawo ukangoshaya mari unobva kuti Mwari zvatidziri pandiri, udai pandiri vanewe. Be conscious of your identity after the cross. Before marriage, adzimai vangu vanga vari musikana wangu, vaiti vakandikumbira mari ndaibvisa kahomweke apa, unokaziva materials edu kudareka homweka kasadya, ndoma ndaibvisa ndichivapa. But apa nokuti vaadzimai vangu havachakumbira mari kuno, yese inobatwa kuno ndinopfuudza ikoko, ini ndindakukumbira ikoko. Havana kumbonditi kana taroorana kuti uchindipa mari. Relationship yedu yakashifta marights nepower. Ndini ndinotokumbira mari, handi ndoishanda. Ndapedza kuishanda nendakumbira kuti mundipoka 5. But ari musikana wangu yaibva kuno ichienda uko. Adzimai yakubva ikoko ichidzoka kuno. Relationship inokuoffer mamwe marights. You don't need to pray about it. Ukangova murelationship yacho,
You get the right. Can you raise our hands? Father, we thank you for such a time as this and for speaking to our lives. We pray over our nation. We pray for your blessing and your favor. We speak the blessing and the favor of the Lord to be upon this nation, upon these families, upon these couples, upon individuals. By the reason of the blood that was shed at Calvary, we speak a blessing and favor. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. God bless you people. Thank you for listening to the word. We meet again on Monday. Meet on Monday by God's blessing. You can also log in on Facebook. We are always live on Facebook. We are also on YouTube. You can go on YouTube. You can watch my sermons. Just Google my name. So on Facebook. It's also good to give if